Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzekutendera kuti kwatiri kuita kudai. Nyaya yangu yekutanga ndiani MamboNdini ndimamwari.PrJava zvakare. Indazivei kuti MamboNdini vaswirira vachikanda zvibhurigedhiya zvimamisuzi kupeji kwavo kuInstagram. Ende vanga vasitomboita ndosarenda. Has it come to this? Nekuti pepe vanga vambotaura zvavangataura zvekuti mbudzi wati face inenge mbudzi neDiamond. Ndobva ndachirega ndinoda nekuti ndaona munhu waMwari wanga wataura zvavanga wataura nemani vakabata futi magidhi vachiti pa maresponse ari kuitika chirega nyatsa kuti nguva yangu ndakatandarara ndonyatsa kuona kuti saka where is this going from which stage to what stage. Ndokudzokera page kwaMamboNdini kuInstagram. Musandityire ndakasimba handsome pafesi yembudzi come on guys, face yekangaroo moti do handsome garai pasi chef. Both legs they look different ways kuti rimwe uko. I've never actually observed that. Zvikanzi moti ndo handsome iyo here. Ndobva wapedza ndobva waenda pana api apayo zvikanzi #me tomorrow I'll give 100 t-shirts with our new brand name in town. #got #mese #godface #twabam godface. Muona manje pekuti kana ndati wabona mbotasire munhu now ndazonyasa kuita dig deeper kuti this time manganyasa kuteta napo ndobva waisa futi another post zvikanzi naMamboNdini passion ndinoita 24/7 ndakamugara left right and center kana kumba kuna mai vake ndinosvika kuchechi ndinoenda yake muno paari ndinosvika -- mamonya to ati abve totanga kutaura tiri 2 tagging nawo. Saka ndofunga apa pese pasiwa ma3 maposta aya manje munhu waMwari ndopaandoresponda kuti pachinzi 6 hours ago akabata gedha achiti pa munhu waMwari paaresponda paya response yachoni iyoyo ndo yanachatenge negidi ndobva ati ukakumba kwangu you are guaranteed kuti uchibva you go gun shopping, car shopping, Gucci shopping, handisi kuti angati #chintaurira #chindiudza #twabana nemunhu waMwari.Java. Then later on zvavo ndofunga ndobva vadzoserwa here chimwe chibhurigedhiya naiye uyu wacho uyu MamboNdini ndobva azokanda manje this time akanda face. Ndatitasaka kuti saka after ma-hours manganichichazoitikapa ndobva panzi 3 hours ago ndobva aisa munhu waMwari ane mushuru ndobva aisa akaisa chikolaji ndobva aisa mbudzi akabuda mazino kuti anzotanga irya shebhetere mbudzi iri yewhite ndobva aisa futi munhu waMwari vakatasa vakadai so handiti zvikanzi naMamboNdini godface #me #mthegod usandityire kana paari ndinosvika naikira iyi ndokuti hanzi fesi inenge mhembwe chikuru kufema mudhara kadai mambomira kutanga nekamufesi kaya kapanga naye cause uchaita pressure dzisina basa kakurohwa kana kuti kakurohwa nemareply izvozvi kari kumbozororera madhaka akakadirwa kuno kwamutare kuti I didn't know ko vanhu vaizodira munhu waMwari madhaka zvazvaita sei. Ingaona vanhu vakanga varipo pamopaipai vachipembera vakanga odigwa madhaka kupizve why. Muona manje atisi kuti munhu wakada jealous wakadira madhaka ere. Ndangozviona comment section ndobva aisa katitoona nzi #zimport.tv ndeipi iyoyo tinoti kuva wodirirwe izve maikira zimport yacho ndiyoyo kuti shuwa here kuti inhema kwananzi munhu wakaikira ipapo wakadikwa madhaka. Tina kuona picture yacho niyo wakadikwa madhaka wani kuda hatiziwo asi zvakaoma zvazvo. Zvikanzi neuyu wekuzimport PrtJava latest, he was bathed in a pool of mud and water. It was very unfortunate for Passion Panganai when he arrived in trial that he was welcomed with cold hands, only to be bathed in a pool of mud in the streets of Mutare by anonymous peace residents. Simple TV crew in Mutare arrived in the scene and captured everything. Don't forget. We didn't know. Muona manje kuti ndo zvakaitika. Sorry zvavo kana zvakaitika kupi kwamutare.
Zvikanzi nevamwe zvakare ko kuzorova serious zvikanzi we mashaya emizi dzorobva kwakudawo attention kwamakuita kune vamwewo zvakare. Tokabva ipapo ndobva taenda pamwe zvikanzi musazoti tozivana tichida mbiri pasocial isu takusapota matishets ngaauye nevamwewo zvakare avo. Zvikanzi mutione pamatishets iwo amukuri vaya hatiti ndobva panzi 24/7 zvikanzi aizvihokoyo pashi pashoni wozowana saizi yako manje. But mambo madii masiyana nazvo zvokupa munhu MamboNdini-PrtJava uyu attention. Vamwe zvikanzi hamusi makutretenana here ndobva azisa iye kupesera yacho nembudzi. Zvikanzi nevamwe me uyai muone vamwe ndokusachizvi mabhokisi zvikanzi ndachema zvangu nevana. This will not end well. Let the spirit of lead you vedwe musaita zvamukuita izvi. It should end in tears. Serious cloud chasing but who cares? No, please tengeserewo mukomana uyu bhuku nevamwewo uyu angachanzi bhutindwa kutengesera mukomana uyu bhuku nekuti tichipana bhutindwa kuti kune munhu akatenga bhuku rabhutindwa hudu ne$500 iro bhuku raita $10. That's so nice, awesome, fantastic, awesome, caustic. Zvikanzi passion, chill spot, mother boss, weekend, MamboNdini rinenge drama zvokwadi. I don't know where weekend is coming in. Maona manje. Saka ndisoti ndo chiseko chacho chavanenge vachisekelana here kana kuti kwete. Zvikanzi pana rutsvaga kukoborwa apa. Chinitaurira. Zvikanzi passion is on top. That's why he has become your daily topic. I respected you and thought you would grow. But mukutaurisa nevamwewo. Wakati zvaina bosi G zvainakidza but uyu Blaze anenge anga atokura wani ko izvo zvekuda kutuka vanhu pasocial media azviwanepi unorwadziwa nemumwewe vanhu ava kwachidiro. Zvikanzi nevamwe MamboNdini shuwa here vamwe vakaseka vakanakirwa nazvo. King wedu MamboNdini mudhara mabhuwa manje chimbotyorai nyararaiwo Java anokuremerai siyanai naye munozonzi kopo vamwe vadero avo. We don't know tinoita pweri. Naye isande mambo imande kana kuti mandi ikusvika rini chimbotiregerewo. Saka vanhu vazhinji ndio vakadai zvikanzi zvikafamba zvakanaka nhasi tovata pano. Zvikana but mafollowers matora zvenyu mudhara mangwana ndikuda t-shirt nevamwewo zvakare. That's nice kana vatorawo zvakare mafollowers nekukobora munhu koko. Saka mufe makasvika palevel rani ramunhu mwari pasha. Vamadai kutanga taurai zvinyasa musvikipo. Vanhu zvakare mangwadiro conversation. Ko mukadzikama naye mukoma munobvei nevamwewo zvakare avo. Bvuma kukundwa iwe uchikumuka nekuda nevamwe wawadero. Kitaura chege chigona kuti munhu wamwari wangu achiti ndo pangu achine gidi pepe. Vanhu vakati zvokwadika ndimi muri king of comment. Zvikanzi nevamwe ko munhu wamwari ndarwadziwa hanzi amwe angu anawasu wakakudirai madhaka kwamutare apa hamuna henyu pressure nemunhu. Saka kuda pamwe zvakatoitika pamwe kwakuda kufinyurana I don't know but we are very sorry munhu wamwari. Zvikanzi leave munhu wamwari Java alone. He is enjoying his life. Imi muri kunetswa nemhezi netsiyo dzenyu idzodzo. Vamwe you are not part of yekera. Ngauye muno muSouth Africa ozoita zvake zvetwaba mutwaba munyake iyi nevamwe avo. He lost this one honoring conquering. Ko mukugara mangotipa transport uye kakunhaye vedu it doesn't make any sense nevamwewo. Vangu vasingazoti ndofunga zvebrigadier zvokukandwa chimisupu kachibrigadier munhu kachibodo kubasa. Hatiziwo asi vasoti gare pasi soti mbai vakati no, sometimes it is better to use silence as an answer. Some people do not really worth your attention. We move ndo kutotaura kwacho ikoko ndapedza hashtag siyana nene follow one equals until success kucomments uko. Zvikanzi amen, that's powerful. I have been missing you ever since you changed your phone. Yamwe sene handikusiye prophet, please learn from Bushiri's mistakes, not too late. Vamwe avo gapa to life. Shuwa nyararai munhu washe kozi vamwe vakutokude naye kuti vawane fame through you kana mapindura siyana nedzimwe mhepo. Hanzi vakaiwo dzimba dzenyu dzekusvikira kana mabva kuzheuko muri mbinga dzemachokwadi ngawani. Zvikanzi handiite chinhu chinongopfuura ndaita basa handiite mashura vachingofunga kuti zvopera mwari vangu ndongovafonera kuti chii
kana zvina kushata zvikanzi makatitsara chipinge maifana kuya excuse as pastor majokes zvikanzi nemumwe uyu zvakare sure pastor the guy doesn't deserve your attention sure don't be shaken munhu waMwari akuda kutotsvakawo fame through using your name kushata sechingodza don't know asi ndombudzi dzakatwiswa me uyu akati gun papapa saka ndofunga wazongoona kuti it's not worth it kuda wazongotota ndite tinosaenda oro vari kugadzira zvimisusi ndiende tapukire saka MamboNdini angati mina I'll come for you uyu akamboda kuti come for you ndobva ati chega ndizitite ndifunga kuti kuda wazoti aiwa ndi munhu waMwari chega ndizorori I don't know ndozvandakadawa nazvo kuti kwangu kwakaoma nhasi kuma Instagrams nekuma Facebook